dambudziko redu nderekuda kutora maadvice asiwo asingaitiwawo ndo atinenge tichida anotiwisira muna taisireva. Unoudziwaiwo kuti kwai kana murume akakurwa mudzosere ungaita zimba sere murumewe kwai heye mutemene pani ukaona pani iyo ikamukuta panoodzoka bheki kwavo unotsikwa sewatsikwa netirakita izete kuti umanye kumapurisa ndo vanomukwanisa, ndo vane simba rakadarika rake. Vemutemo ndo vanogona kumukwisa munhu, iwe unomirisana naye wobviswa ziso kana zino. Tieta kungotiwo justice for sister original asi wadobviswa zino kana kuti wadochekwa minwe. Zvimwe zvacho gaizika kwazvinoona tiri kudhila nemhondika zvokuda kumirisana nayo zviya kagara watiza. Regai kupuwa maadvice kuti kwai kwatisa mafuta, wokwatisa mafuta yawo mudira wobva hafa, iwe wakuinda kujere. Apa ndiwo unosigara uchitapwa. Nyaya yako haichina basa, iwe ndiwo wadosunga kauyu ndiye ari kuonekwa zvakwatugwa namafuta. Zvekuti kwai heye muisire mvura inoziya umupise zviya nemvura zviya guys. Ndoda kukuudzai vamwe ndo vanozivawo kuti kwai kana murume akahura huravo vedu iwe wakarogwa zvakanobvisirwa mari ukabatwa ende ukabatwa tinongoziva tose vanhu vapererazvo. Iwe ukabatwa nevabereki vako vanotukwa vanonyavaidzwa, unofambiswa mbiri sechikomo china mabhini ugotogwa mavhidhiyo achitenderedzwa nyika yose. Vabereki vako, mai vako nababa vako vakakuzvara nana tete vako mumusha vachiona chinyadzisa hama zviri nani deva vasingahopinzi mazita avamwe vanhu